Tarirai vanhu vese vari kufamba, vanhu vese vari kutofamba. Hatina kana kwekunanga izvezvi. Hatina kana kwekuenda isu tikudotambudzika. Kudotambudzika isu. Vanhu tese takazara kwese kumberi uko. Vanhu vese havana kana kwekuenda. Pakatoshata. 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 Pakatoshata apa. Cape Town yazviita. Warlock plek sini, Mazamis. Uit die plek uit, polisie telah kata ala buat tukakat, apa anu betul sih kayak ini polisi tadi selap, untuk berlalu tugas mah. Right. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios chitubu che content. Kana uchangotanga kuti bata panapa muzwana nasi dzanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Anditika nyaya ndauya nayo zvamanje inyaya inosiririsa, inyaya iri kurwadza, inyaya yavhundutsa vanhu vakawanda and inyaya yakatangira pamusha 1 enye zvaita kuti hundreds and hundreds of people vadzingwe munzvimbo yavaigara. Nditika nyaya yaitika kuCape Town. Saka ndisandapinda munyaya iyi, mirai ndingoita sei ndingokuudzai kuti kana une business raunaro rauruda kushambadza, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa. Kana une business raunaro rauruda kushambadza, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apa. Nditika kana une nyaya yauruda kuripota, ndibate namba dzangu ndidzodzo. Anditika ende nyaya ndiri kuripota zvamanje ndaipiwa namukoma wangu, mukoma Knox. Mukoma Knox vari kuCape Town kumbekweni, ndo vandibata makusena naye vakanditi Holy inzwawo zviri kuitika izvi. Saka ndangoti rega ndiite sei ndimhanye nenyaya. I was supposed to be doing nyaya yema-sanctions but I will do it after this one. Anditika so without wasting much of your time, rega tipinde munyaya iyi ndikuudzei zvizere, ndichikuonesai zvizere kuti chii chakambonyatsoitika panyaya iyi. Anditika let me play the audios and then mozinzwira mega kuti zviri kuitika mumbekweni kuSouth Africa kuCape Town. Chakaitika ndechekudaiwo kune muzimba akabirwa foni. Abirwa foni ubva vakomana vedu avo kumusha mazimba ekugokwe. Ndobva vati haisati tambo iyoyo isu. Ndobva vandoita revenge. Ndobva varova mumwe wani weningi wesikoli rachonyo. Ndobva vamurova kusvika vamuuraya, ndobva vamukanda mudhireni. Vamukanda mudhireni. Saka ava matsosa akuita revenge. Saka nhasi wese vanzi vasora vachipenga vachiti tiri kumuda. Saka azowanikwa arimo achikati tiri kuda chero chitura chaitu chatinoda kuona apa. Kana pasina kudaro hapagariki. Saka hanzi azowanikwa asi hatizivi kuti atorwa here but hanzi imukandodza tozomuona kuti chii. Saka anga akutonuhwa anga ari kudhireni kwanga akakandwa. Saka ndobva kwatobatwa mumuzimba anonzi T1 ukugokwe, akatokorohwa, akatobatwa, akarohwa nezuro, akauraiwa, akapiswa, akadiya achikachwa nematombo. Mapurisa acho akatadza kutoningira kutoipindira hondo yacho kuti vatore munhu achitakwa-takwa, vakatozvitadza. Saka nhasi manje yanga iri hondo, vanhu havana kutorara mudzimba. Vakuti kwai mazimba ose emunyuresti ngaauye atore zvinhu zvavo abude.
pakaipa vanhu vari kumanya shimi. Kuna vamwe baba vatozobayiwa nhasi, vabayiwa musoro, vamwewo baba vabayiwa ziso, vari kungoti senge vanhukadzi, vanhurume ava, but chero vanhukadzi vacho vatozotiza. Vanhu izvozvi kutaura kuno vakaungana kupurisa, vamwe vaendawo kudzimba dzehama dzavo. Hamene kuti zvichatadza kusvika here kwedu kuno, because iko kwacho kuseri kwekwedu, but hakuna mbonyaita kure kure. Saka pakashata zvokuti akangorega kuti revenge yefoni yekutongoritenga imwe. Vamwe tatuva kuH&H uko tiri kuteera polisi cause vanhu vari kututwa nepolisi muNew Rest. Vamwe tiri kuteera netsoka. Zviri kuitwa muNew Rest zvakaoma. Vanhu vamanyiswa ende vari kutosara vachitora zvinhu mudzimba cause tangotora zvihembe nezvimari. Panga pakaipa. Timu rangu kana uine hama kana friend iri mubekweni ka. Check with them because wadzingwa pamapurisa ndo patitori. Vamwe takwanisa kuenda nawo zvedu kwamenisi kune vamwe but the plan guys. Vane zvimota ka. Zvinani kurara tichidziya moto zvedu ka. At least vanhu vari safe. Vamwe vane vana, vamwe vapesaniswa nevana, vazitomboziya vane vana. Pakaipa timu rangu. Right now vamwe tori nawo nepadhimasa apa tutongo dai hatingobatsiranei tombosiya zvekuti unobvepi unodii. Right, saka ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje mangozvinzwirawo nyaya iripo. Saka parunzi pakabiwa 2500 nefoni and then vanhu vaenda kurevenge, but vauraya munhu wakamukanda mudreni. Ndopo wakazoita sei vazotanga kutsvagwa, vatsvagwa wani wacho vabatwa hanzi akapiswa nezuro and nenyaya yefoni. Saka ndo ma1 ari kuitika zvamanje manje kuCape Town, kunzvimbo inonzi Mbekweni. Pakashata hazvina natombonaka ma1. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndo nyaya yanga ndangokuigirai 2 minutes kuti muzvionere mega kuti Joza zvamanje manje haisi safe, pakaipa, pari kupisa ma1. Saka tosangana muvidhio rinoteera. Make sure you subscribe, you hit the notification bell, you like, you leave a comment, so that toita sei tinokupa, so that unowana a notification each and every time. But toita sei patinodropa a video handitika, because we drop my videos each and every day. Upload my videos zuva rega rega rakaita sei rakasikwa naMwari handitika. So make sure I'm coming back nenyaya yema-sanctions, and then toonesana kuti chii chinobonzi ma-sanctions zvakamira sei, ma-sanctions aya akapiwa ani, zvakanakirei, zvakaipei kuti nyika inge ine ma-sanctions. Ma-sanctions aya ndeyenyika here kana kuti ndeyema-individuals. Saka tichazvikurukura zvese muvidhio rota sei riri kuteera. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene is bye for now. Tosangana muvidhio rinoteera.